Pagoma apo pane vakadzi 4 vechikuru vekuchechi kwacho nemwana mucheche 1 nevarume 5 varipo kusanganisira hanzi nemuprofita wacho nhere ari papo. Ndo vanhu vari pagomo ivavo ndo vari kutoda heupi vanhu ivava. Asi pane vamboyambuka here vachibva mugomo pazvaitika? Hapana vamboyambuka. Tinokukwazisai hama dzinodiwa vari kumativi mana ndofunga tiri kukwanai muri vatano muri vapenyu nhasi nderimwe zuva apo patauya neupdate yekuEPWORTH kuti tikuzivisei kuti zvamira sei zvava papi. Rangu zita ndinonzi Thando Class Muyera Soko ndichifamba namampofu utini. Ngiyaphila unjani Thando? Hayi mina ngisiphilele. Hayi nxa uphilele kuyathabisa sibonga inkosi. Namhlanje sihlangene futhi emahlabezulu lapha silinika phela iupdate ukuthi kwenzakala kwinokwathatha indawo eEPWORTH. Ngiyakhumbula izolo silitshela ukuthi asikabi kwazi ukuthi abantu abathathwa o abakhukhulwa ngamanzi bangaki, kodwa namhlanje yilo uhlelo esibuye lalo ukuthi siliphe silitshele ukuthi umuntu ubonakele yini kumbe kabonakalanga. Sezvataura nachira kuti nezuro takakupai nhau vanhu vachitaura kuti chichaitika uye pane munhu atorwa ndowavari kuziva. Saka nhasi tauya tikuzivisei kuti awanikwa here chichaitika zvapapi nekuti takatsanangura kuti pane vanga vasvika kuti vazoita basa vakadzidzira basa ravo. So ilanga lanamuhla sibuye phela lalaba abakwazi ngokwamanzi abahamba bafundela ukuthi amanzi bengangena phakathi kuhamba njani esithi ngama-sea diver ngesilungu. Ndofunga manzwa mama vachitaura uyezve vamwe vanhu vakataura nezuro kuti mugomo manga masara vamwe vanhu vasina kuyambuka nekuti mvura yange yawanda zvichinzi kune mwana ane 3 years anga achingori mugomo imomo. Ndofunga kana muchiriona ndo pamusoro apo panga pachinongedzerwa namai. Saka nhasi kutaura kunoku ndofunga kana muchiona vhidhiyo racho aiwa nyaya dzacho dzanga dzakufambirwa ka nevaridzi venzvimbo, utungamiriri, mapurisa nemasea divers kuti vaite basa ravo, asi vanhu ava vazokwanisa kuti mvura payaderera kudivira muri kuona iri kwanga kwati dzikirei mvura ndokwavazodzika navo mugomo. Saka munhu asara ndiye amai vaive vekunyura ndo vanga vasara kuti vadzike, asi vanhu vabuda imomo i7 kamwana ndofunga makaona ndokakabatwa kana mai vayeredzo. Njengoba esichuthando ukuthi liyabona uqaqa lulukhangeleyo abantu akade behambe khona ukuthi bethandaza kukade kusele umntwana omncane nguye osele khona ngale, uthe esele khona ngalabanye abangu7 babakwanisa ukuthi bephenduke futhi amanzi phela sehlile engaselalaka lolwanade lalo ekuqaliseni. So namhlanje sizathi silitshela umama ngiyethemba lapha ade litshengisa khona ekhombela yiluqaqa lwangikhona lapha abantu ade bekhulekela khona kumbe bethandazela khona yikho okucine ukuthi umama angikwazi ukuthi kuhambe njani wathathwa ngamanzi. Saka tinotenda Mwari nekuti dzimwe hama dzedu tadziona vaburuka vari vapenyu, asi nhau inosuwisa ndeyekuti sezvamaona vanoziva basa ravo vauya kuzoti vatsvagiridze mumvura. Ndofunga kana muchitarisa nzvimbo yacho pane matombo, amai vachibva neuku kune mazitombo kudhuze nekugomo uku vachiyeredzwa nemvura ine ukasha pane mazitombo. Ndofunga munhu asati atombosvika kumberi uko kune mvura yakawanda anenge anzwa nekurohwa nematombo nekudhumira kusvika azodzika mukatarisa mvura dzese dzikuyerera hanzi vazoonekwa vane apa panenge pane mvura yakawanda nekuti pakuita nge pane kabridge mbichana asi apa siripo pane bridge. Vakazowanikwa zvekare vachibudikira musoro vari kudhuze nebridge, asi ivo vazobuditswa mumvura vakuzasi uko kune dhemu. Ndofunga ndo kunoperera mvura yakawanda kusisina matombo, asi vawanikwa vashaya. Vawanikwa zvekare vaine mumwe munhu kusaziva kuti munhu iye akatorerwa nechepapi uye ndiani. Umama wangikhona owathathwa ngamanzi utholakele, kodwa nxa likhangile lapha amanzi
ageleza khona kulamatshe amaningi, amanye makhulu amanye mancane, so umuntu ngaze egelezwe or ekhukhulwe ngamanzi liyabona ukuthi ngeke aphile ngoba uyahamba etshayekela ematsheni, asikwazi maybe kulamanye amatshe ngaphansi, indawo yangikhona igcwele amatshe kakhulu ukuthi ngaze umuntu ehambe okuyisibanga okuncane uyabe setshayeke kakhulu setshayelekele kakhulu ematsheni, so bagcine ehamba ngamanzi, ekhukhulwa ngamanzi, bayamthola ebridgini eliphansi kulelinye ibridge elikhona but kukhanya ngani akuso bridge. Liyabona indawo yangikhona vele ngamatshe wodwa agcweleyo, ngamadwala, abantu bagcwele emadwaleni, indawo yangikhona igcwele amatshe, so umuntu wangikhona kade engasoze etholakale ephila, kodwa sithanda ukubonga inkosi ukuthi utholakele ngoba abanye bayathathwa ngamanzi behambe abantu bakhale zize ziwome, kodwa sithanda ukubonga inkosi ukuthi ubonakele umuntu wangikhona and akulabantu abaningi abanjani abathethwe ngamanzi, kodwa ngiyakwazi ukuthi emulini zangikhona kuyabe kubuhlungu kakhulu ukuthi indaba kube nguye yedwa othethwe ngamanzi, abanye basala, kodwa nxa ebonakele sithanda ukubonga inkosi. Tochi kurangaridza indofunga vakamboona chirongwa chatikaita chekudhama falls chechi yaiya yakatorwa zvekare nemvura, vanhu vachinamata. Hanzi munhu yauya wekushayikwa akazowanikwa kumusoro ikoko kumberi kwezidombo iro rihombe, hanzi akazowanikwa akafa, asi akazoti akusimudzwa rimwe gumbo rikasarira. Ndofunga nenhau yekuti angagarisa ka ari mumvura, saka ndoimwe update yatingakupai kuti munhu yauya akazowanikwa. Ngiyathemba liyakhumbula ehlelweni esaluphayo sokulesikhathi eDhama Falls lapho okwakhukhulwa khona futhi umuntu ngendaba yokuthi kulo mfundisi owayenzele ichechi yakhe emanzini, abantu babuya bakhukhulwa beku all night, so umntwana wangikhona thiwa ubonakele, kodwa ekumkhipheni kwakhe kulonyawo olwasalayo. I think kwasokuyindaba yokuthi wayesehlale kakhulu emanzini, maybe wayesebolile, so ucinelayo wathola ngenye update esingafuna ukuthi silazise. Asi chimwe chinhu chinondirwadza chera kana hama dzinodiwa ndechekuti mukatarisa ndofunga pane chechi itori padhuze nemvura ipapo iyi yakavakirirwa. Mvura kana yazara pane zvimwe zvekuti hatisi kutarisa kuti dhemu raputika, asi last time yange rinhau yekuti mvura yakanaya ikawanda, mvura ikazara, vanhu munenge mavakira chechi iri mumvura, chii chamunotarisira kuti chinoitika? Pane zvimwe zvekuti tinogona kuzoti mamhepo kana kushora Mwari isusu tavakirawo mumachechi edu munzvimbo dzakadaro. Chokwadi vatungamiriri vemachechi ndofunga dai ipapo vakapagadzirisa, nekuti kana tichitarisa nyika yedu ine nzvimbo, ine masango makuru ekuti tinogona kunogadzira machechi edu kune dzimwe nzvimbo dziri sefu than kuisa nzvimbo dzekuti vanhu vanenge vari munjodzi, vana havazogone kumhanya, isusu chaivo vanhu vakuru chaivo kana zvaitika hatingazogone kutiza. Accident hatizive kuti inoitika rini, ende inoitika munhu usingadi, asi tikakwanisawo tega kugara takazvidzivirira, uyezve nevanhu vanenge vaine dzimba, pane zvimwe hongu tinogona kuita nharo kana kungoti apa ndepangu, but kana zvinhu zvakadai zvichiitika, at least vanhu ngavadzidze, tobatsirana even senyika kuti vanhu pavanogara tinoziva utungamiriri munogona kuti batsirawo kuita basa renyu, vanoita basa ravo kuti vapote vachionaka kuti nzvimbo dzakagara vanhu dziri sefu here, dzakakodzere here kuitira ramangwana. Njengoba lisizuso kekhuluma ukuthi kule chechi eseduzane lamanzi lapha eyakhiweyo sibili, siyazibuza kabili kathathu ukuthi kambe umfundisi uyabe kuhamba njani nxa ezayakhela ichechi duze lamanzi, singasakhuluma okuningi okokuthi idamu lingabe lidubukile. Amanzi angaqalisa ukugeleza ngesikhathi sezulu ebe maningi, abantu bayakwanisa ukuhlangana lengozi yona leyo ukuthi bayakhukhulwa ngamanzi. Emachechini siyakwazi ukuthi abafundisi bababe bekhokhelela besithi hayi ngitshengiswe ngumoya ukuthi kuthiwa ngifake ichechi lapha, kodwa hayi sifanele sizikhangelele phela sibekwazi lathi ukuthi ingozi lezi ziyafika silibele singakhangelelanga. Njengakhathesi akulamuntu ade kwazi ukuthi idamu lizadubuka, kodwa bonani abantu ade besiyathandaza omunye wabo uthethwe ngamanzi. Sithe
siyathanda ukucela futhi labathungameli ukuthi lapho kulabantu khona o lapho kuyakhele khona abantu kungabe kuyindawo enhle yini, kungabe indawo eyabe right yokuthi abantu bekwanisa ukuthi behlale khona, bekwanisa ukuthi beyakhe amachechi. Kodwa ngiyake mbona izikhathi eziningi ukuthi amachechi lawa ajayele ukuthi ayakhelwe duzane lezitolo, duzane lalapho kuyabe kunjani, kuyabe kule ndawo enhle ukuthi akusoze lihlangane lezinye ingozi eziyabe ezihlanganisa yona khonokho ukuthi liyakhukhulwa ngamanzi. So ngiyathemba abaningi ngingathi angifuni ukuthi ngisole amanye amachechi, but abaningi babo babethanda ukuthi behambe duze lamanzi. Kodwa sokho iBhayibhili liyathi yakhela indlu yakho edwaleni. Angikwazi ukuthi maybe iBhayibhili njengoba ngakaliqedi maybe kule enye ethi yakhela duze lamanzi. Amunye bichira vari kutaura chokwadi kuti chero muBhayibheri Mwari chaivo vanoti hanzi vakirai padombo pakasimba, vanenge vachiedza kuti pakasimba. Asi kana uchiona imimi muchienda kuchechi, muchienda pakati pemvura, amenoti tinenge tichitarisira kuti chi. Zvataura zvekare kuti hatisi kushora machechi, uyezve vamwe vanhu mungatozoshoresa machechi. Ndofunga munoziva kuti zvikanzi munhu musavadha. Musavadha wanakangoita chinhu chakashata, pakutonzi masavadha, vanhu vese vakushoriwa. Uyezve macases akadai ari kunyanyoitika, tiri kusangana nawo ari kuvanhu vemadzisondo, tingati kuchipostori. Kusaziva kuti ndivo here vega, nekuti tinoziva vanhu vechivanhu vanoendawo kunonzi kumvura vachinoita zvavanoita, asi kashoma kuti unzwe kuti vanhu vechivanhu vanyurwa. So far hatisati tazviwana, tikazviwana ndofunga munoziva kuti tinokubudisirai kuti aiwa pana sekuru nyura kana kuti vanyudza vanhu. Ndofunga kana tichitaisa nhau yerushinga, Masowe vanhu 8 vakanyura zvichinzi vaenda kunoJorodhana. Tikaenda zvekare kumasvingo, tine vanhu vekumasowe futi vakawanikwa vachinonyura. Touyazve ipapo todzokazve pane apasta ivo vaye, kune mamwe akawanda tisati tabata, ende zvimwe zvinhu tinoita kunzwa tinozotadza kuti tibuditse nyaya dzacho nekuti dzimwe dzinenge dziri kunzvimbo dziri kure, zvekuti vanhu vari kungonyura. Amene kuti ipapo chii chinofanira kuitwa kana kuti munofanira kugadzirisa sei? Uyezve tinenge tichikumbira kuti kana vachigona kukumbokumbirira futi nzvimbo vasati vasvika mudzinzvimbo idzodzo, kana kuti pane dzimwe nzvimbo dzekuti hongu tine mweya kana kuti tinoda kunamata, dzatinofanira kuremekedza kuti apa chero zvikanzi kusiri kuti dhemhu raputika, kana kuti kusiri kuti pane zvenjuzu kana kuti madziva chichimi zvemadziva zviya panenge pachitonyura, zvekuti chero ukabhabhatidza munhu ukaita mistake yekuti aregedzeka akutoenda nemvura. Ende zvimwe zvinhu zvatinofanira kutarisisa tisati tatanga kuita basa. Kuenda kumvura hakuna kushata. Indaba eziningi esihlangana lazo, singasoli amachechi, singasoli kumbe kuyini, kodwa njengabantu ababentatheli zendaba sebesifuna ukuzwisisa ukuthi kuyini okwenzakalayo, ngoba izikhathi eziningi lingakhangela for example i-incident leyi ngabantu bemasowe, ngathi abamapostori akade besiyathandaza, sibuye futhi siye eRushinga, abantu ababulawa ngamanzi kumbe abantu abagalulayo bafa ngabamapostori, futhi sibele futhi siyefika emasvingo phela esahamba salithathela indaba khona ngabantu bemapostori futhi yibo abagalula ngamanzi. Sihambe futhi siye lapha eDamafozi, lapha kwakuyiPentecost, ngabantu abagalula ngamanzi. Asikwazi ukuthi umoya uyabe ungakhulumanga yini ukuthi lapha eliya khona akulunganga, lapha elizayenzela khona umsebenzi wenu akulunganga yini. Kodwa njengabantu abathandazayo, njengabantu abaphiwa izingqondo nguNkulunkulu, sifanele lathi sike sizibuze kabili kathathu ukuthi kambe mfundisi lapha esiyakhona ngeke sikwanisa ukuthi sihlangane lengozi enje, ngoba kunyakudinga imoya soko kufuna ingqondo zakhe ezikwanileyo kuphela ukuthi
uncediso. Ataure zvenyu Chiyera, zvimwe hazvidi mweya, zvimwe zvinoda kuti tega tingoona kuti apa pakanaka here kana kuti pakashata. Tinoziva kuti tinenge tichida kupona, tochidzoka zvekare munyika yedu yeZimbabwe, muutungamiriri hwedu, madhamu. Ndofunga vanoita basa vanoziva basa ravo ndo zvavakaendera kuchikoro, kuti madhamu ane nguva yekuti vanhu vanoita basa ravo kuti vomboona kuti zvichiri zvakasimba here. Even tinoziva kuti tine hama dzedu dzinogona kutizivisa kuti next week kunogona kunaya mvura, next week kuchauya cyclone, garai makagadzirira. Kana zvinhu zvakadai zvichinge zvaitika, pamwe zvaitika mukuvarairwa, asi tinovimba kuti accident inowanikwa. Asi sevanhu vanoshanda nezve-environment kana kuti nezvenharaunda yedu, vanofanira kuzivisa vanhu kuti vanhu venzvimbo yakadai dhamu redu tinofungidzira kuti rakuremerwa. Saka vanhu vanogona kugadzirira kutsvagirwa nzvimbo dzekuti vagare, uye vanhu voudzwa kunzi vagare vakagadzirira vasiri mudhuze merwizi. Nekuti chinhu chinorwadza Chiyera ndechekuti munhu akafa hapasisina chinhu chatingaita, zvinhu zvinotibata, zvinhu zvinotirwadza zvisingaite, nekuti upenyu hauraramwe kaviri, munhu anenge aenda, vanhu tosara takasuwa. Saka apa takuitirawo mangwana kuitira kuti matambudziko akadai, ndofunga varidzi vemabasa vanenge vakuonawo futi mamwe madhamu harisiriro rega, pamwe pane mamwe ari mudzinharaunda, uyezve vanocherawo katinoziva kuti hongu vanenge vachiitawo mabasa avo, asi voita vachirangarira kuti munharaunda mune vagari vemo. Pamadhemu kana mamwe acho pane mamwe ekuti unotoona risina kuvharwa, rakatovhurika, anenge achida kuti pofenzwa kana kuti pogadziriswa kuitira njodzi mangwana, kuitira vana mangwana, kuitira zvinhu zvakadai so mangwana. Asi kuna mai nevamwe vanzi vawanikwa murwizi, aiwa isusu seDrewmas Media tinoti zororai murugare. Njengoba lisizusoku ukuthi hayi abathungameli bendawo obesigabeni kufanele sihlale sikwazi ukuthi kunokwenzakalala. Laba bayakhayo phela amadamu laba kufanele behlathi bengahlala maybe nxa kuthiwa after 5 years or isikhathi esingaka behambe phela bekhangele, kwenze ukuthi behlale betshelile phela abantu abahlala esigabeni ukuthi ngezikhathi ezinje o ngamalanga lawo likhangelele ukuthi idamu lethu lizakwanisa ukudubuka, ukuthi abantu behlale bekwazi ukuthi akufanelanga becross ibridge. Ngiyathemba ukuthi kulabantu abaningi abakhalayo ukuthi umama lo uhambile, kodwa singakhangelisisa indaba yangikhona ayisikho ukuthi umama uhambile, umoya suhambile waya kuNkulunkulu kumbe waya ngaphi khona ngalo yabusiya khona, kodwa lingakhala ukuthi ayisiyo losi yodwa soko, sile losi yamanzi lapho kuzalungiswa khona idamu, amanzi abe lokhu egelezi ehambe ezephele, maybe yikho abantu akade bephilela khona idamu lona leli. So asikwazi ukuthi idamu langikhona lizayakhwa nini and lizayakhwa okuqinileyo na, kodwa ngilethemba lokuthi kuzayakhwa okuqinileyo ngoba sesibonile ukuthi kuyini okwenzakaleyo ngemva kokudubuka kwedamu. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas Media, rambai makadaro. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas Media, rambai makadaro. Muupenyu tinosangana matambudziko akasiyana-siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjodzi, nenyaya yekuti vanenge vasingazive vangavabatsira. Batai Andrew neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai, vadikani vedu vararama. Aiwa, tinotenda hama dzinodiwa nenguva yenyu, asi tosangana kamune zvimwe zvirongwa tichionesana kuti chii chinenge chaitika, ndedzipi nhau dzatinouya nadzo. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kubva kwandiri Thando Class, Lo opa mpofu Chiyera. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga